ndemde mazimba. Murikuona zvakuitika kunoko ku-UK. Zvarabuda but kwatava kushandira shamwari. Ona nyuchi dzese idzi kwandiri kushandira idzi ndikutodena nyuchi iyi muiona. Handitoziva kuti ndoita sei. Apo bwana mukubwa wanda mumba umu anzi no iwe enda panze indikarumwa ndiri kufa. Ko inini takasiyana indikadonha panapa pamanera aya handife unenge makundiwiga mangwana 6 feet down. Sure ndi nyuchi dzacho hamuna uchi hamuna kana chinhu ungofira mahara fira kutsvaga mari. Sure kwakaipa kuno.